Tsamba dzenyu tiri kudziona, pamwe tovati macomments here. Macomments enyu anofadza, anotipa manyukunyuku. Asi ndangotora mashomanana kubva pane zvimwe zvezvirongwa zvatakaita. Asi kubvira zvino taakupota tichinhonga macomments tichiverenga. Nhasi regai nditange nokuverenga comment yabva kuna Blessing Masama. And this show seems to be so short for me because it is compiled of a lot of helpful messages. Thank you so much, Mama and Mkoma JP. Tadzidza hobo kuva netariro nguva dzose nekutarisa zvakare kuti zvawaita nhasi zvikundwe nezvaunoita mangwana. Tinotenda zvikuru. Iyo ikomenti yakanaka iyo yabva kuna Blessing. Ndigai ndiverenge zvakare yepiri yabva kuna Josephine Matambanadzo. Ndinovimba kuti uri kufara Josephine kwauri. Hanzi Japreza ane rukudzo nekudzikama throughout the interview. Mwana akarerwa zvakanaka akabva kuvanhu. And Mike Samba, an icon, seasoned broadcaster of all time. Thank you for this interview. Ndinokutendaiwo zvikuru chaizvo. Tinokutendai nokuteedza zvirongwa zvedu. Panapa ino yakabva kuna Chipo Salom Mugu. Hanzi amai vangu aMike Samba. You are showing us the way. As for Aiden, God bless you and your talent. May the goodness and mercies of the Lord follow wherever you go. Ndo kamwana kedu kadiki kaya kamini Africa kanyorerwa comment iyoyo. Tinotenda toramba tingokurudzira mhuri yeZimbabwe nevari kunze kuti ngatikuzei mwana wedu kuti apedzisire anowana mubayiro mukuru kuNew York kwaari kuzoenda. Ino zvakare yabva kuna Milka Waira. Wakadi yako Milka? Aiwa isipano tinofara. Ndeya Aiden zvakare. Congratulations Aiden. Hats off to Mama Aiden. May God bless you, young man. Thank you, Mike Samba. We love you, Mama. I love you too much. I love you lots. Tinotenda nema comments enyamatipa. Vadikani munogona nekuti sarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa chatinokuburitsira nhapi tapi dzoga, chirongwa chinotaura pamusoro peupenyu. Asati tapinda muchirongwa chedu hatigoni kutanga katisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi pose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande mufunge zvinoendeka. Nhasi ndine munhu anotarisana nenyika yedu yeAfrica. Vadikani, nhasi tiri kufunga zvakanyanyisa namangwana nekuti mangwana eAfrica Day. Isu sevanhu vatema tinonzwa sei kana tichitaura paAfrica? Africa chidadiso here kwauri kana kuti kwandiri? Hero jira kufuka kana kuwaridza. Nhasi tine munhu watasarudza nebwoni. Tamusarudza nekuti anomira semunhu mutema, mufunge, kunyange ari mudiki zvake. Anomira sechidadiso chevanhu vatema, zvaanoita, zvaanodini. Saka tati regai auye nhasi azotiudza kuti anombonyanyoiteiko zvinorakidza kuti vanhu vatema vanhu. Africa inyika yakangofananawo nedzimwe nyika. Ndinokuchingamidza pachirongwa. Wakadi yako? Ndinotenda Mama, makadi. Ndinofara zvangu. Mafamba zvakanaka here kubva kweru? Mafamba zvakanakisa. Aiwa tinotenda zvikuru. Ndingadi kuti uzvisume kunyika kuti ndiwani ende uchimbobata nezvei. Tinotenda Mama nekuti pamukana wakanaka zvakadai. Tinotenda kumhuri yeZimbabwe makadi yenyu. Nevese vari kure kunze nekwakasiyana siyana kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tinotenda nekuramba muchiteerera chirongwa chino ichi. Nini zita rangu ndinoitwa Dr. Innocent Chibatamoto. Ndiri kuGweru kuMidlands Province muno muZimbabwe.
chekutanga ndechekuti inini basa rangu kunyora mabhuku. Mukunyora mabhuku tinonyora kazhinji zvinobata utano hwevanhu, tinonyora zvakare zvinobata upenyu hwavo, kunyange vana vadiki, kunyange vanhu vakuru. Pamusoro paizvozvo, rimwe basa randinoita nerandakadzidzira nderekurapa vanhu uyezve nekudzidzisa vanhu kunze kwenyika nemuno muZimbabwe pamusoro pezveutano hwavo, vachishandisa zvikuru zvavainazvo, zvingave zvekudya, zvingave zvavanokwanisa kuita kana kuti kumhanya kana kuita sei nezvimwe zvinogona kuvabatsira. Kana zvirwere zvavepo tobatsirana navo nekurapa kuti zvinogona kugadzirika sei. Ndizvozvo tazvifarira chaizvo zvaari kuita. Muchanzwa mukukurukura kwedu kuti zvinofamba sei, nekuti ongororo netsvakiridzi iri kutaura kuti zvatinodya mishonga, zvatinonwa mishonga, asi zvinoenda nekuti tiri kuzvishandisa sei. Saka ndosaka Innocent ari pano. Tanzwa zita rako uchiti chibata moto hautsverewe. Moto yatinobata yacho haizonyanyopisa. Uri kutaura kuti munodzidzisa vanhu, ngatimboendai mukudya umu. Mukudya vanhu vedu vangabatsirike sei, vangapone sei? Chekutanga mama chatingade kutaura nezvacho panyaya dzekudya. Nyaya dzekudya regai nditange nekufananidza nemota. Lese tatenga mota kubva kuToyota. Tatenga mota kubva kuToyota. VekuToyota kune fuel yavakati mota yatatenga ndo yainokwanisa kupinda. Isu tatenga mota tobva tazoti tava kuda kushandura fuel yemhando yemota iyi. Yes, iyoyo. Saka zvinoreva kuti tava kuuraya mota iyoyo. Ndo zvimwe chete nemutumbi watinawo sevanhu. Kuti Mwari pane zvavakatigadzirira zvakakosha kuti tiwane kuti tinge tichidya uyezve nekudzivirira zvirwere. Saka patinoda kuzonyanya kushandura kana kuti kuchinja madyiro edu, zvinobva zvaita kuti mukana wezvirwere zvivepo. Wanyatsozvitsanangura zvakanyanyisa, zvakanakisa chaizvo, kuti tikasandura chinhu chatinoshandisa hachishande. Kana indikambopa semuenzaniso uri nyore, tine makii kudzimba dzedu. Ukada kukinura kii nekii isiripo, unotoiuraya kana kuikuvadza, zvakare hapavhurike. Saka chiremba wedu mangwananana ari kutidzidzisa. Mangwananano kana manheru anondoziva kuti kune vamwe usiku, kune vamwe masikati. Ari kutidzidzisa kuti miviri wedu iyu une zvawakanzi unofanira kufambidzana nawo. Zvaunoona iwewe tiri pakudya apa, zviri kukanganiswa zvakanyanyisa nevanhu, nekuti wati tikatora mafuta asiri emhando yemotikari takuuraya mota. Saka pakudya kwedu toziva kuti vanhu vakudya zvakawanda. Zvimwe vanongoitawo satingati pachirungu, tikatora izwi rechirungu experiment, kuti izvi zvingadyike izvi tikasanganisa izvi tingadini. Ndezvipi zvaunoona zvinokurumidza kukuvadza vanhu, izvo tichiti kudya kwakanaka? Zvatinoona zvinokuvadza vanhu kazhinji mumagariro edu ndezvekuti kune kusvuura kwakanyanyisa kwatinoita muchikafu. Saka zvatinosvuura then tichibvisa tobva tasara tine zvishoma zvakanakira muviri yedu. Saka zvatinosvuura tichirasa ndo zvimwe zvakanyanyisa kukosha pamuviri yedu. Saka patinozodya zvanyanyisa kusvuurwa zvakanyanya, zvinoita kuti muviri wedu ushaye zvine utano zvaunokwanisa kunge uchiwana nguva dzese. Zvimwe zvacho ndo zvatinoda. Uri ipapo rega ndite sendinokubata. Zvawataura izvozvo kuti tiri kunyanyosvuura zvinhu zvatinodya tichifunga kuti zvinenge zvakutarisika zvakanaka kana kuti inini pfungwa yangu yamhanyira kuupfu. Handizive uchandibatsira sekuti ndiwe nyanzvi munyaya. Tamhanyira kuupfu noti tikauya kwamuri tinoudzwa kuti idyai upfu hwakangogaiwa husina kuzonyanyosvuurwa, asi pamusoro pekuti tinoda kuona sadza jena jena, toda kuona zvakadai dai. Izvozvo ungave muenzaniso here wezvauri kutaura? Yes, ndizvozvo mama. Zvinoitika ndezvekuti nerudzi rwedu handizivi kuti dambudziko iri rakabva kupi. Uyezve then ndezvimwe zvatinoona patinenge tichifamba kuna Zambia kupi kuti isu verudzi rwedu hatidadi nezvatakapiwa naMwari nazvo. Munoona kuti tine
mbeu diki dzatakapiwa naMwari, vana rukweza, vana mapfunde, vana mhunga. Izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvakatikoshera pautano hwedu. Manga muchizviziva here kuti dai tanga takarima izvozvo munguva even yekuti hakuna mvura yakawanda, taikwanisa kukohwa zviri nani. Nemhaka yokuti Mwari pane zvavakatotipa kuno vachinzwisisa nematemperatures nekupisa kwekunoko kuti izvozvo ndo zvinotibetsera zviri nani. Saka kuzoda zvinhu zvakachena mumaziso imhaka yekufunga kuti maybe ndo zviri nani, nemhaka yekuti zvakasviba izvi toona sekuti ndo zvisingaiti. Zvatisingazivi ndezvekuti kutosviba ikokuya uko ndo zvatinoti manutrients muchirungu, kana kuti ndo mishonga yacho, ndo chikafu chacho. Saka patinozoda zvachena ndo patabvisa mishonga kana kuti chikafu chinofanira kupinda mumiviri yedu. Tazvibvisa tikazvipepeta, saka tasara nezvinotarisika mumaziso. Hero jira kufuka kana kuwaridza zvakanaka chaizvo kana tazvisa patafura, zvakanaka chaizvo kana taakudya. Asi chiremba vari kutaura kuti aiwaka mabvisa zvingakuchengetedzei. Munoziva kana tikaverenga mabhuku echitendero tinoona kuti vanhu vaigara makore anotyisa. Iye zvinezvo vanhu vakawanda vakungofa vari vadiki diki maererano nezvekudya zvatinenge tichiita izvozvi. Iwewe uri munhu mutema, uri munhu wechidiki, sei wakasarudza basa iroriri rekuti unoda kudzidzisa vanhu vatema kuti zvinhu zvedu zvechivanhu zvakanaka, vamwe vanhu vachizvitarisira kunge zvisina kunaka? Zvinoitika mama ndezvekuti iwe unombotanga wamborasika, unombotanga wambofungawo zvimwe chete kuti zvedu izvi zvinenge zvisina kumira zvakasara. Yes, saka pandakamboshandira imwe kambani kuAmerica taishandira tiri kuBotswana kuma 2013 2014. Saka tichishanda kudaro ndobva ndaona zvinhu zvakawanda kuti but isusu kwedu Mwari zvoreva here kuti Mwari havana zvavakatipa, nemhaka yekuti kuti tinamate Mwari vachitivenga zvakadaro zvakambomira sei. Ndobva ndaona kuti hazvina kudaro. Tisu tisiri kunzwisisa kuti Mwari zvavakatipa ndezvimwe zvatinogona kutoshanda nazvo ende totove neutano hwakanaka, kunyange kune vanoita mabasa emaoko ende votoshandisa zvavanazvo votoita zvinhu zviri nani. Saka inini ndafunga izvozvo ndobva ndazosarudza kusiya basa muna 2015 2016. Ndobva ndazofunga kuno specialize nezveAfrican medicine, ndobva ndaspecialize nezvenatural medicine. Ndadaro ndobva ndaenderera mberi nekunzwisisa zvakare pamusoro pezvechikafu chedu. Ndobva taita zvimwe zvinhu zvatinoti maresearch, kuongorora zvakanyanya pamusoro pekudya kwedu. Ndobva ndaona kuti zvatinoti making of grains kana kuti zvatinoti chikafu chine utano kana tiri kumbeu, chizhinji chacho ndechemuno muZimbabwe, rukweza. Saka ndobva ndati saka isusu sei tisiri kunyanyisa kuzvidya. Ende ndoona zvakare kuti even kunyange paskini yedu vanhu vakawanda hatiidi. Ndoona kuti saka ndezvimwe zvinhu zviri kuita kuti utano hwedu even mashandiro edu adzokere kumashure. Sei tichidaro? Nemhaka yekuti iye zvinezvi kana ndakafunga kuti ndinoda kuzvichinja zvandiri, ndava kutoudza Mwari kuti Mwari zvamakandigadzira muchiita hamugone, so ndava kuzvigadzira patsva. Nekudaro manje handifungi kuti Mwari ndezvimwe zvavanofadzwa nazvo izvozvo. Nemhaka yekuona kuti ndingade kupa kanhoroondo kadiki mumaminitsi mashoma kuti isu parudzi rwedu rwekuno kuAfrica tichidzidza kuchikoro nekumwe kwakasiyana siyana taidzidza kuti kuti isusu tizove kuno, munoona paganda redu rakasimba zvakadaro, rine pachirungu then yatinoti the melanin, yekuti Mwari vachiziva kuti vanhu ava kunhu kwandavaisa ndo kunopisa. Mwari ndobva vatipa the melanin yekuti kunyange kana ndamboswera ndiri pazuva zvinoita zviri nani kundipa matambudziko kuganda rangu. Ndobva vaisa kuti pane imwe pachirungu yatinoti nasal cavity. Yes, saka yedu manje ndobva yapararira. Ndosaka muchiona chero nemhino dzangu idzi. Yedu ndobva yatipararire zvishoma. Kunge tine mabutton. Yes, vanhu manje vofungidzira kuti kana ndave nedzakapararira handisi munhu chaiye. Apo Mwari kuona kuti kunhu kwedu kwatiri kunopisa. Saka nemhaka yekudaro idzi ndo dzinokwanisa kufena muviri kuti tiwane mhepo yakanaka.
nokuti kana kazoita kamunhu kai kadiki diki kari kutiedza vana vedu kunoza kudii kanenge kakutora mweya mushoma. Uri kutipa muono dzimwe nguva watanga tisingatarise, uri kutipa muono watanga tisina. Saka ndakudaidza nhasi kuti mangwana zvatiri kurangarira Africa Day tinoda kuona zvakanakira Africa, tinoda zvakanakira unhu hwedu hutema, tinoda kuona zvakafadza Mwari kuti ini newe tinge takaita zvatakaita izvozvi. Asi ndinoziva kuti kune zvimwe zvekudya zvaimbonzi kana munhu akanga achidya unzwa vari kutambudzika mufunge, vanodya mavheji, vanodi iye zvino ukaenda kuchipatara unonzi endai modya muriwo, endai munodai dai, izvozvo zvimwe zvinhu zvataimbotarisira pasi. Asi kugoitawo zvakare zvimwe zvatinongonzwa kuti izvi zvinokonzera shuga, sechirwere cheshuga chapararira chakambenge tisingachinzwi. Sei chiiko chiri kukanganisa zvimwe zvese zvakungoya ungonzwa mwana ari mugrade 2 anzi vane shuga ava vazodai ndezvipi kudya ikoko takatarisa zuva redu ramangwana? Zvimwe zvatinotarisa ndezvekuti kana sekuru vangu vairarama 120 years ndotarisisa kuti chaita kuti vararame kudaro ndezvipi, ende toona kuti zvavaidya ndezvipi. Saka zvoreva kuti isusu kana tashandura madyiro edu asi tine muviri umwe chete nawo, zvoreva kuti inini kana ndashandurawo nemararamiro angu. Saka zvoreva kuti kana zvirwere zveshuga kana zvanga zvisiko kare tazvikoka nemhaka yemadyiro edu. Saka madyiro edu ndezvimwe zvekuti ndofunga kuti mafungiro edu ndiwo amwe anofanira kutanga agadziriswa pakutanga, kugona kunzwisisa kuti isu zvatiinazvo nezvatakasikwa naMwari tiri izvozvo zvakakosha. Mwari vakaona zvakafanira kuti tirarame nazvo, kunyange dai kwanga kusina ndege nezvikepe nezvimwe. Mwari ndezvimwe zvavakaona zvakafanira kuti vanhu vari muZimbabwe vararame nezvavainazvo ende zvichivabatsira pautano hwavo. Saka pakuzvishandura kunyange kuzera diki ndepamwe patinotanga kudana zvirwere sezvamataura pachirwere cheshuga. Chirwere cheshuga kazhinji ndingade kupa muenzaniso wekuti kune yatinoti insulin nechirungu. Iyo then inobetsera kuregulata kuti izive kuti shuga yapinda munomu ndoshanda nayo sei. Saka kana yapinda iri shuga yabva muzvinhu zvakasvuurwa kana kuti muzvinhu zvisiri natural muchirungu, zvinobva zvaita kuti itadze kushandisa shuga iyoyo, yobva yapinda muropa isina kushandwa nayo zvakanaka. Kana yapinda muropa ndopatinozoona kuti patinozono kutestai ropa toona kuti pashuga yakakwira zvisingaiti. Saka tobva tati yabvepi sekuru nemadzitateguru vanga vasina, madyiro edu nemararamiro edu ndo ashanduka. Ndizvozvo. Saka apa ndiri kudzokora zvawambotaura kuti vadiwatariri nevateereri, hanzi ngatidyei zvinhu zvisina kunyanyosvuurwa, zvisina tikashandisa izwi revatorwa, zvisiri polished, zvakanyanyisa. Nekuti kazhinji tinoda zviri polished zvakadai, ndinoda tsvigiri yakadai, ndinoda zvakadai. Hatizogona kutaura zvinhu nemazita nekuti pamwe tinokanganisa mabhizimisi evamwe, asi tiri kuti chirimo musakasaka. Ngachingozvinzwira kuti nyaya iri pano inyaya yekuti tinozvirapa nezvatinodya, tigorapwa nemishonga yechivanhu. Kana tichiti mishonga yechivanhu tiri kuti kana tichiti mishonga yechivanhu tinodzoka zvakare kuti maonero edu nezvatingaite sekuti sema-systems nezvimwe zvakawanda zvimwe zvacho zvatisingazokwanisi hedu kududza, but zvakangodaro zvinotibuditsira pachena kuti pakudzidza kwatinenge tichinoita kunze nemuno iye zvinezvi zvava kudzoka manje kuti tave nezvimwe zvikoro zvakutanga kudzidzisa mishonga yataiti yechivanhu. Kuti yechivanhu kutongoreva kuti kana ndatoti yechivanhu zvirimo muno. Yes. Ende kana zvakadaro isu sevanhu tisi tinofanira kuishandisa. Asi takadaro nyanzvi dzakanodzidza pamusoro pezveutano ndo vatinokurudzira mukudzidzisa kuti no tadii tagadzirawo mishonga tichishandisawo mishonga yedu kuitira kuti kana tangoti munhu azvitorerega kusango zvinobva zvamupa matambudziko ekuti madosage nezvimwe zvakasiyana siyana zvinogona kunetsa. Saka isusu
toti tasanganisa kudzidza kwedu nezvatakapiwa naMwari yatinoti mishonga, hatikwanisiri kugadzira mishonga yedu yemuno muAfrica kana kuti muZimbabwe. Tadaro zvorerutsa yatingati budget kunyange yeMinistry of Health, tave nezvedu zvese zvakakwana. Mashoko makukutu mamuchizviziva here vadiwa tariri kuti iyoyi mishonga yedu iyoyi ndiyo inoendeswa kumalabhoritari, ndiyo inonodamburwa kugadzirwa kuita mapiritsi. Asiwo kana wanzi mudumbu muri kukurwadza, chinwa chividze, iwe woti handinwe mishonga yechivanhu, ndakunamata. Asi unotenga kuchemist kana kufamasi chividze chakagadzirwa kuita mapiritsi. Ndozvatirongojekesa panapa kuti mishonga zvirimwa ndosaka muchiona nyika dzedu dzine mabotanic garden zvine zvakadini yese iyoyo yagara iri mushonga. Kana zvichinzi mushonga yechivanhu, aiwa hatisi kupinda kumatare ana sekuru kuti ndezveun'anga kana kuti ndezvana mbuya masvikiro. Zvechivanhu zviri kungoreva kuti zvirimo muno munyika yedu muAfrica nemuZimbabwe, nekuti iwewe neni tiri vanhu. Ndiri kuona kuti iwewe mubasa rako iroro kudzidzisa kukosha kwekudya kwechivanhu nekurapwa kwechivanhu uri kushanda nemapazi akaita seSADC, uri kushanda nedzimwe nyika. Zviri kufamba sei? Ya, zvinoitika mama ndezvekuti vanhu vanoti vashandisa zvavashandisa nekudya zvavadya, vozofunga nekuona kuti taifungidzira kuti zvinodai, asi tinofungidzira kuti zvedu zvangatambosendeka padivi ndo zviri nani. Saka zvadaro manje kobva kwatanga kuve nevanhu vanoronga mapazi ekukurudzira izvozvo. Isuwo nekuzviona zvakanaka nekudzidza pamusoro pezvazvo, totsvaka kuti mapazi iwayo ndeapi, tingabatana nawo sei kuti vanhu vanzwisise nekugona kugamuchira zvatinazvo kuno kwedu kuAfrica. Zvadaro ndobva ndatanga kushanda kuSouth Africa inobata pasi rese, asi then inobata nekuno zvakare kuSADC. Ndobva ndati no, tadii taendesa chirongwa ichi kumberi kuti imi muve neuniversity kana kuti chikoro ndo chavatove nacho izvezvi, kuti ndo chinodzidzisa vanhu kuti kana vatora muti uyo wemuno muZimbabwe, wemuno muAfrica, voona zvatingati medicinal properties kuti zvirimo ndezvipi, vaona izvozvo totogona kuzvishandisa, totove nemafamasi edu. Asi kana zvadaro zvinobetserawo zvakare kuti utano hwedu hudzokere panzvimbo. Ende zvakare chimwe ongororo imwe yakaitwa mugore ra2017 yekuona kuti chaita kuti isu vanhu vekuno vekuAfrica tinge tichitambudzika asi tiri isu takakomborerwa naMwari zvakadaro chii. Ndobva vaona kuti isu hatisisina zvatinoti sehwaro hatisisina. Saka mukuda kutsvaga nekuumba umwe hwaro, zvinobva zvaita kuti tipedze kamari kadiki katiinako tosara tisina, nemhaka yoti tafungidzira kuti hatina, saka toendesa mari yakawanda kunze. Izvo tinazvo, ngatingoshandisai nedzidzo yedu. Ndinoda kukutenda chaizvo nebasa guru ramuri kuita, ende zvinotifadza kuti muurongwa hwese hwakadai huri kuitwa tine vana vedu veZimbabwe vari kuzviitawo. Muri kunzwa vari kutaura pamusoro pemauniversities kuti zviri kutodzidzwa kumusoro ikokoko. Makurukutu ndakatarisa ndiri kuona kuti PhD yako ndinovimba kuti manje unenge wanhingi muzvinafundo. Nokuti kare vanhu vaingoshora kaunzi zvechivanhu, vamwe vanodada vanobva kuti ndezvechibhoyi. Hapana zvechibhoyi apa, tiri vanhu ndezvechivanhu, asi vana vedu vari kuzvidzidza pamusorosoro chaipo, nemhando yepamusorosoro. Ndaona kuti unonyora zvakare mabhuku. Ndakaona wakanyora bhuku rimwe ratingazoda kuzorikurukura pamusoro peimwe nguva, nokuti iye zvino nguva yedu inenge iri kukwikwidzana nesu. Ndakaona wakanyora bhuku pamusoro pekuroorwa kwevana vadiki. Ukandiudza mabhuku awakanyora, kunyange tisiri kunyanyopinda maari, imboataura tinzwe. Pari zvino ndakanyora mabhuku anokwana kuita 3 nekuda kwenguva yezvimwe zvakawanda zvinenge zvichiitwa. Nguva iyo ndio inozongoita shoma. Ndakanyora bhuku rakanzi Effects of Child Marriages. Yes, ndirimwe rekutanga kuti ndakanyora ndichitsinidzira kuti ndichibatanidza zveutano
zvinokwanisa kukanganisa vana kana varoorwa vari vana vadiki. Ndizvozvo. Ndobatawo zvakare kuti zvimwe zvinogona kuvakanganisa padzidzo yavo, zvinogona kuvakanganisa uyezve mukuenderera mberi neupenyu. Ende izvozvo ndo imwe yatinogona kuti sesaiko zvinogona kungoramba zvichingozodzokorora kana zvakaitwa. Saka tobva ndaisa nyaya yandakanyora iri fiction story ichibva yabhekwa nezvatingati mafacts. Iyoyo ndeyandakanyora dziri mhuri dzanga dzakasiyana, vamwe ndobva varodza mwana wavo, vamwe ndobva vaendesa mwana wavo kunyange vaitambudzika asi vakashingirira, vese vaitambudzika zvakafanana. Vamwe ndobva vafunga kuti mukurodza mwana ndomukuwana mombe, ndomukuwana mari, ndomukuwana zvese, asi upenyu hwemwana ndobva waenda panjodzi. Mombe dziya ndobva dzasvika pakupera, uya mwana ndobva adzidza, then akaenderera mberi nechikoro, ndobva abatsirikana. Uyu nemhaka yekuroorwa kwakaita pautano hwake ndobva zvatokanganisika, uyezve paupenyu hwake ndobva zvakanganisika. Saka tobva tati no, ngatichisiyana nekurodza vana, tivaregere kuti vakwanise kudzidza nekuchengetedza kodzero dzavo pautano hwavo nepakudzidza kwavo. Mashoko akanaka chaizvo. Ndichazonyatso rimwe zuva remabhuku chete. Nhasi zvedu tachida kungotarisa kuti mangwana iAfrica Day kune mishonga yedu yechivanhu inobva mune zvatinodya, inobva mune zvatinonwa, asi vanhu vari kuzviteedzera here izvozvo? Tinoziva kuti vana vadiki vakaroorwa vari vana vadiki vazhinji vacho vari kuzofaka nekuti kunyange muviri wavo unenge usina umai, mabhonzo avo anenge asati asimba. Wambotaura zvakare kuti pane vanhu vanoda kuzvisandura. Isusu mukati imomo Mwari vakaisa kamushonga kai muganda redu iri, nekuti kana vatsvuka vaita mayellow bone vanenge vabvisa mushonga uyaka, ndo pavanenge vakuzosangana nemakensa, vakuzosangana unombotarisika zvakanaka kwemakore 2-3, asi kumberi uko aiwa unosangana nezvakawanda. Ndakuda kubvunza mibvunzo miviri yekupedzisira. Ndiri kuona kuti vanhu vari kunzi vakanyanyodya zvinhu zvine starch zvinenge zvinokanganisa zvakati, vakanyanyodya zvinhu zvine mafuta zvinokanganisa zvakati. Izvozvo izvi vanhu vedu vanganzwisise sei kuti vanodya zvinhu zvakadai? Pane umhaku here unodiwa kunzi kana muchidya riri sadza zvakadai, kana uri muriwo zvakadai, kana pane chaungade kupedza nacho here? Kana kutaura zvimwe zvandisina kukubvunza mukupera. Tinotenda. Pakudya kwedu zvinofanira kunge zvakabalansa muchirungu. Yes, madyiro edu. Madyiro edu kana tichitarisisa zvakadzama tinoona kuti zvinofanira kunyanyowanda ndo zvatinoti raw foods kana kuti zvimbishi zvinokwanisika kudyiwa zvisina kubikwa. Muenzaniso ndeupi? Ndo wakaita semagaka aya, ndo wakaita dzimwe nguva semasalad. Yes, izvozvo ndo zvinofanira kunyanyowanda, nemhaka kuti muviri wemunhu unonyanyofarira izvozvo zvakanyanyisa. Then zvadaro zvimwe starch yedu zhinji yacho yatiri kutaura nezvayo yanyanyisa kushata nemhaka yekuti refined starch nechirungu. Ndeiya yatasvuura iya, patasvika kumugaisi totirova kaviri. Saka patatomutirova kaviri tabvisa bran, tabvisa jam, tasara nestarch. Saka starch ndo shuga yatatarisana nayo, haisisina chakaidzivirira. Saka nayo yazopinda mumuviri yava kunotirwarisa. Apa taakuita sekunge chinhu chinofanira kuti chidyiwe chine mateko. Isi tabvisa mateko, tikasvika pachinhu chiye tikasvuura kaganda kekunze. Saka chasara mukati umu hachisisina zvimwe zvinhu zvese izvozvo izvi. Saka ndosaka muchiona kuti izvozvo zvakadaro zvinoita kuti zvigare mushelf kwenguva yakareba, nemhaka kuti zvabviswa chikafu zvisingazogari semugayiwa kana kuti vana zviyo, nemhaka yekuti twimbuyu nezvimwe zvinodawo kudya, nemhaka yekuti zvakaziviswa naMwari kuti umu ndo mune chikafu. Asi isu tomhanyira kune zvasemwa netwipuka twidiki. Isu ndobata kuti ngatichidzokerai kunana zviyo zvedu, kunyange riri sadza, kovewo kasadza kezviyo kana kemapfunde kana kemhunga, mowanzawo yatinoti salad iya, then nekaprotein kenyu padivi. Izvozvo zvakadaro zvinogona kutibatsira kuti utano hwedu hudzokere panzvimbo. Starch yakanaka neuwandu hushoma, kunyange kana tichitora kunyanyanyanya kana tichitora
muzvinhu zvisina kusvuura. Mwari vakatikomborera nezvinhu zvisina kusvuura, ndosaka tisingakwanisi kusvuura rukweza, ndosaka tisingakwanisi kusvuura vana mhunga, asi chibage then chinokwanisa kusvuura. Saka pakuda kuzochisvuura tasara tisina chikafu chakati. Ndizvozvo chaizvo, nokuti kunyange munhoroondo tisingazivi kuti dzinenge dzichingori ngano here, kuti kareko chibage changa chisiri chevanhu, changa chichinzi chestock feed, changa chiri chemhuka. Asi pana akazombokarawo akati ngatimbozviedzai, ndobva zvaedzwa, zvino ndobva kupinda kwazvakaita ikoko. Aiwa, ndinokutenda zvikuru. Ndichazoedza kuti pamberi apo tikupe mumwe mukana wokunyatsopinda mumabhuku ako, asi ndoda kukukurudzira kuti basa ramuri kuita rakanaka. Ndii muri kuita kuti chivanhu chedu chirambe chiripo. Vadiwa tariri nevateereri, kudya zvedu zvatinoziva zvechivanhu, kunyange zvevatorwa, asi nyaya iri pano ndeyekuti zvinge zvisina kunyanyosurwa, nekuti kana zvasurwa kuguta kwekuzaza dumbu, asi pamuviri hazvina utano. Unogona kudya musadza rako rakadai kana rakasurwa, asi hapana utano huripo, nekuti zvese zvinokubatsira pakusarwara, zvinokubatsira pakusadini, zvakapera kare. Munongoziva dikani kana toita zvinoitika. Zvikuru sei tiri maisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya chaizvo, asi hatigone kupfuurira nekuoneka ikoko kana tisina kutenda zvakare dandemutande yanga yatipa mukana wekuti titandadzane. Maisamba show is powered by dandemutande. Zvakadii kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondoro nouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.